Amajina lekabharuka mose muno. Apa bhutse kwata kukawo. Takauya nini? Takauya takubharani. Ini mose kuya ndikambobvunza zvakanaka. Bvunza mufana wangu. Imwe pamakwana zozvadzi akufaya. Nguva yekuchinja kwemari. Makadi kungoti ndobva kwamapanzure Zvishavane. Ndikwidze in Africa. Pay for what? You watch it for Fortue. Right. Ronda zokuita improvision yokuti mapata-pata angu adambu. Bhutsi dzadambu. Apada iso. Ndisike sempala anobva kuHare kuti majino bataka kufemu. Pane chidai so chitakamira mota pairobhora ati kwe. Andosvika kumushando ndinosvika akadai. Ndaripoimprova mobvapinda paPortue. Ndoda kuti ndikatekechi huko wazora ichi. Nongoti sezvezvora ndinozi. Tekechi. Ko waingotenderedza madziri matenderedza. Fortue. Endo ndakakuvhurira ziso. Ndichandorira oti bhuti. Zviziva zvati apa une mari here kuti azvingorira $75 zvekubhadhara here. Takaurotapuza kuti makaya. Apa unoona chii? Apana pane zvikabhalazi zvekubhadha wako. Ndonoti ane bhalazi dhaiki yakaita paya. Saka iwo landlord akandokufaya here kana kuti wachikugara achikokuisa. Waigara tosi. Ndagara landlord. Kokui vakomana vaupinzikwa kuti vaimutori mucomrade. Chachiafa. Right. But imagine inangoita zvine paburo masanda paburo. Right. Kuyada unokorokoza pamota kakwatwana. Ndakorokoza pachipana kuya. Atenga 10 kg ndakhala. Iye ndendo ida korokoza mradi ndakada 10 kg ukule Chodza ure rapernoya every Monthend robrati rotage umuli ya flower aupa asisi hure rapo riya ndopataka wokurada iwe sawa mukadzi wako unoti mukadzi wako unongoya Monthend upo ndakateka kwera zuva wamukukeji umu tosvika mwedzi uperero bhajeti yacho iri pasi sule zvitaze mafuta iri pahafu. Iwe waigara nalegazi masheya Daida saka iwe masingaifari kugwadziwa zvinhu nenyara. Aiwa kudzikira kwezvinhu mira tikutaure mupana wako iyo pakauya hapasipo paya pakauya nareko paya hapasipo paya paizva zvakarongeka. aiwa tikaenda izvi totikati anovata zvakanaka pabhedha kudzokera Harare. Ndikaona mandokoenda kunohodha tozwa handidi. Mari unoiwana asi unoda kumwa musombo. Musombo unoita mariko. Momwa madhiriki mangani kwamoti mapiri. Musombo unoita 50 cent, dhiriki rokuita 50 cent. Mjembe. Kwaita vanhu mamorara always. Patakaonesa neuyu nalandlord akakudzikai mama watapashe manje. Aiwa ndakuwana pasi. Mamungokumbira muzvimira anakovata muchota papashe. Zvakaitika paya patiokuti
Kati Zvishavane. Vanhu vanotaura kuti asina kukwera. Inokuudza chokwadi. Richero baba vacho pandakapedza kugara ipapa ndakahoteyo mukadzi wako Yo, saka wataura wataura landlord mukadzi wake kuti Hure. Waziya sei? Wakaziya sei kuti Hure? Aingouya Monthend. Kamane huku dzose nemafuta zvatendatenga izipagezvecho. Kati iwe Shavane mukadzi wako Hure. Sei andikoya Monthend nje? Kotora nehuku. Nehuku? Akasingapiwi mari aona. Madenda papado nemaruza itotika adoti nemaruza itotika kumatombo aitotengeswa mukataso kati iwe wada ulijairire wakagara uchitungwiza unita ndakagara kuziiwe ipapa ndakaita izvozvo ndakaidini ndakagara kumayamba rakaroundabout apo. Alright. Panotengeswa kataso aduse paroundabout mota Saka waino wakachasiyo? handakatombokamu akwete sitereki haindaigara aiwa zomutijaikwateikaitero munhu akada kuti kainyama Nyama nokodhura. aiwa yakakasimika Saka pawakabva roundabout wakazonogarawo? Wakadzingwa apa pane landlord wakaudza kuti mukadzi wako Hure. ipapa ndopandakapikwa nani ndichakanobuya Akazwa sei kuti iwe wakastruggle? Kuti adrive kubva kuno. Akaita zvokudriva, akakwira. akakwira richi wakambouya achitenga zvinhu zvaitenga tikatogogara tose tikasi munhu wemanga tikatogara tose kudezoni richi akanoti lazi vaizvo zvati zvaoma waodzikwa paya paya chi zikaburidzwa hembe zikaiswa pasi zikarohwa paecheni aiwa dzina kubiwa ndakabudidziwa pasi kutinashe Zikarohwa nevhadzi. zikarohwa nevhadzi nemubhedha zikakatiwa kuna zvichiti anoona zvakuita mukoma wako akutoita kunge stikini yakutoriwe Parunare. panyati yefoni WhatsApp. pawhatsapp mhera akakanda iko handitiri mumagrupu inotakira mufacebook inonzi Rickson tikatiya ngoma wako tikatira mutembera komanje zvatikuona hembe dzako dziri panze so zvinomira sei kataa mutemberero zvati zvaoma zvataa tikaenda kuna vatete vangu pedzibhone yagogo wangu maigogotu ndiheadmistress paZimdancehall vakatomboti paivo mari kana asi mari yaitwani idze zvidai Wena waine zvinhu zvako nengwani. nengwani asi zvakarema Wanda wakandikwa kamwana. ndakasiya ndakatinatekisi ndakatenga petachidiwa tekisi petachitsakatika ndinanitekisi Zvawatenga. takatenga atekisi petachidiwe atirashike
ndakatenga ndaputsa mari tatata wetengisa tengisa natose saka iwe wakamboramwa zvone nekuti lendasukana richi yakangouya zikaza plus ndauya ndiri pagro petroleum vanzi matimoda kuenda kumoto kati mana ko padeni pedu tata aingotwa zvipero zvisipanapa nepatraya kanauya padeni pedu tata ndakutora kuti chibhegi changu chimwe chachine mashangu changu Chete masaiti kana angapo tora chero tumadhikava pane ndakapfeka ndakanodi kati handi magumbezi nemametresi nemubhedha ngangosara vako hatisiyane nazvo kumakumba ewaurwadza paya chinji haisinziri nde hayi haisinziri asi zvinkwashe hayi haka wamo gwere yaenda vastress bp yakaenda zvinhu zvakasara mapuma ndatinawo paya namwa ndakahotenga iwabva paya wati anonzani mudhara unonzi Rickson Rickson mupofu kana kuti magwasingana ayekuti tukuzana zvati magwasingana ndonzi Rickson mupofu kana kuti Rick moto rikiriti vanoisira uku vanozvati magwasingana kusitungisa pachipana vanozvati magwasingana kana kuti Rickson yairi bo taiwa nyaya yako bo asi ndakashungurudzika unozvati life is a journey enjoy the ride pakufamba angobuda enjoy the ride pakufamba ndakakorora imwe life okwati very shit life before kuona unanovata mubhidzi uri nani chakuja noti choreze zvinoimba rwangu ndikamutsa laini rangu koni ndakatenga iriko mubhedha ndikamutsa laini rangu chero vana mutenderi avo nhamba dzavo vanazovanazvichose nhamba vanobvunza ni munhu wemupenyu chero kuno richakatovoribvunza lasi vaina bulazi vako hauvako uchada kudzoka nii ukati chii ngati njaukone ndakatenga neti njaugadzira saini kuti haapakuto ko uchauya kutenga mawaipa apa ndakanoita neti awa ndasina mari tenakana hodha mawaipa ndakauya tanakwa mawaipa unotenga komawaipa manje nemvura yakuto inoite chipero unotenga mawaipa acho ndonoona nemari ayo iri bo ndakagara